Hello and welcome to Sly Media TV, and I'm your host Lizzie, and this is your favorite show, Practical Religious Conversation. Aiwazvese kuziva kwenyu FIFA yasvika kumagumo. Mungadai muchishamisika kuti ataura wani kuti chirongwa ichi ndeche zvemubhaibheri ko zveFIFA zvapinda papi. Ndingadai ndinani? Ndingadai ndina Charles Mabika here kana kuti ndingava ndinani rimwe guru rinoita nezvemasports. But aiwa tati nyaya dzatingangodzipedzere kudivi remasports chete, rega tiriendese kureligious side. Saka nhasi ndati rega ndidaidze Prophet Madungwe vatitsanangurire kuti vakomana vaviri Messi na Mbappe zvakamira sei kureligious side, nekuti tambonzwa vachitaura ivo social media platforms akasiyana siyana, kunyanya pedu pa Sly Media ndo panosvikira zvese kuti aiwa chikomana Messi chakapiwa automatic heavenly entry kudenga naMwari, yakapinda nezuro message yacho kwavari vakamba vachipira. Asi chikomana Mbappe hanzi zvakaramba chakanyimwa automatic heavenly entry. Saka nhasi ndinawo Prophet Madungwe, regai vatitsanangurire kuti zvakamira sei, zvakafamba sei kuti Mbappe na Messi mumwe apiwe mumwe asapiwe. Saka Prophet, welcome to the show. Thank you very much for bringing us to the show. Aiwa Prophet, udzai vanhu kuti zvakafamba sei kuti pazosvika kunzi Messi ndiye akupiwa automatic heavenly entry, chikomana Mbappe chichinyima, zvakamira sei kudenga? Regai tinyatsotsanangura to the viewers or to the people, to the world, kuti automatic heavenly entry ya Messi yakauya sei, then Kylian Mbappe was rejected or was denied the entry kuti apiwe. So we see kuti zvese zvinoitika pasi pezuva, it involves God. Matalents anopiwa naMwari, chipo chebhora magifts anonzi magifts zvinobva kuna Mwari, whether hauna mati kana udii, zvipo unozvarwa unazvo ndiMwari vanopa, handitika. So soccer belongs to God. Soccer does not belongs to FIFA, but soccer belongs to God, because muridzi wematalents, it's God himself, not FIFA, because varingotora matalents agara aripo pana akaiswa naMwari. So zuro tikangoti around 4:30 p.m. inini kubva zvatanga World Cup handinambogara ndakwanisa kujoina the World Cup ndichionawo mabhora kana kuti zvaifamba sei, but nezuro I was instructed to go and help Lionel Messi. It was instruction from God to go and help Lionel Messi. So because God instructed that things is not okay for that man. I was not supporting even any team, even Argentina, Zima players, you can anything, but I just went there to help Lionel Messi. Says pana Johnson, Boris Johnson, where the former UK Prime Minister, that's the same chitsanangura nyaya dzacho dzese kuti zvakafanana papi, and what is the difference between Boris Johnson yake automatic heavenly entry yakapiwa. So after ndobva ndaipiwa instruction yekuti things is not okay according to the will of God, you must intervene as the heavenly army, because the heavenly army ndo inoita intervene in every situation to force or to make sure that the will of God inofanirwa kuitika zviri kudiwa naMwari. So that's my duty. And it was not a prophecy, but it was God there and help Lionel Messi to win, because I want him to win as a legend. I want him to end his career with something big, with that trophy. That was the will of God. But when God instructed, things were not okay, even on the ground. Things were not good. It was very tight. But according to the will of God, God wanted Messi to take that trophy. But things were not okay. He was being fought. Kupindira angada even asina kutora that trophy because he was being fought, but ari anga akapiwa naMwari. Let us go to the Bible kuti zvinoitika ere zvinhu zvakadaro kana kuti hazviitiki. We see kuti Daniel chapter 10, Daniel anotaura kuti nezuva rekutanga Daniel rakanamata, Michael mukuru wehondo yekudenga achisvika achiudza Daniel kuti first day rawakanamata, God has answered you. God has seen the misery of Lionel Messi kuti ari kushuvira World Cup as a great player, akunopedza his career, haana kukwanisa kutora that cup only. So it was a misery kwaari kuti Mwari dai mandibatsirawo. So kuti tichimurega achipinda into that misery, we had to intervene so that we help him. So Daniel anoti akanamata nezuva rekutanga, Mwari ndokubva vamunzwa, ndokubva vapa answer yake. We see kuti Mwari vapa answer yake. The answer was
oro yakabatwa nevakuru vekupersia for the 21 days aina kukwanisa kusvika pana Daniel for 21 days, but that was the will of God. Mwari vatopindura 21 days vana Mike vachifighta kuti the will of God it prevail, then Daniel ndobva azochiwana the answer yake. So that was the same. God has already granted, because half 4 p.m. nezuro I was instructed kuti yes, I have given thee, but things is not okay, you need to help him, as Daniel was helped him kuti awane his answer. And so Michael fought for 21 days. So the prophet pakatanga bhora kusvika richipera, prophet fought for the side of Lionel Messi only, not Argentina. I was not supporting, we were not fighting for the, so as the FL army or the branch or the department, we weighed all the efforts and everything so that Lionel Messi anokwanisa kuwina. Sasa takaita pana Boris Johnson tingati Theresa May was not a chosen leader by God, but people ndo vakamuda, then God approved, because ndo zviridwa nevanhu. Sasa zvakaita Adam, because inonzi free will of choice. Adam akanzi usadya muchero pakati, then ndobva adya, that was his free will of choice. And ndiye akachuza. Mwari havakwanisi kuita deny kana munhu achida kuita a free will of choice. So the United Kingdom people vakaita the free will choice, vakachoose Theresa May anga asiri kudiwa naMwari. Mwari ndobva vaapprova. Then zvadaro we continue to say no, this is not the leader, then he resigned. Then pakatanga consecutive the leadership yavo ndobva taendosa Boris Johnson, but God ordered me to stand with Boris Johnson to fight for him. Then we fight for him kusvika awina aita the prime minister, even my elections akawina, my elections anga asati akamboitwa. So these two people ndo vanhu so far vandakwanisa kufightira kunzi their situations is very critical, but zvandiri kuda ndezvizvi, but vari kurwiswa sezvakaitwa Daniel for 21 days, answer yapiwa naMwari, but vakuru vekupersia vachirwisa. Handika so Boris Johnson my elections anga akamuomera, even vanhu they were not supporting, then we intervened in that situation, then ndobva awina my elections, then vatazomufightira futi for the second time and the third time. Ndichatsanangura nyaya dzacho futi zvakare. Pakazorwara futi, I was in my prayer room, then I got a message kuti things is not okay for the leader of UK. Even vanhu vakaenda pama platforms angu ndofunga vanhu vakamaona ma messages achiposta patakati we are now intervening into the situation. Pakapinzwa mu intensive care tikati the prime minister cannot die, and tikati takamuisa pa that, and then we prayed with him, we fight for his health kusvika tapedza for almost 2 days. Kana tichifighta the battle see the battle kusvika yapera. So for the 2 days ari intensive care tatinaye the evil amchita zvese kusvika anzi is everything was well. Then ndovapora panyaya COVID-19, that was 2020, and 2020 and 2021 tichinde papo ndobva tamufightira, ndobva aita back to the zvakare. So ndo vanhu tu vanakakwanisa kufightira ma situations avo under instruction of God kuti now go and intervene, sezvakaita Michael achita intervene pana Daniel zvakare. Then ipapo Boris Johnson zvakare pakazonzi akuforcwa kuresigna by the people of United Kingdom, not by God. And then God ordered zvakare kuti things is not okay, but Boris Johnson akazotirasisa. Takuda kutopinda mumeta kuti timufightire, iye ndobva aita coward, ndobva akurumidza kuresign. Then aida kuperera ipapo futi nyaya Boris Johnson ndobva taramba tichipesuwa kuti no, this is not the will of God. That's why mtona izvezvi UK haina kana order, because the time of Boris Johnson haisati yapera ichiripo. Even the prime minister aripo, he had to be endorsed by Boris Johnson. Vakagara pasi before asati to endorse to be the prime minister, and haana kuvoterwa nakudisa. The time of Boris Johnson ichiri kupfuurira ndobva tatraya. Then the prime minister ngaripo Liz Truss akangotonga almost 6 weeks and 40 days ndobva resign. Then we bring back Boris Johnson zvakare into the picture, and he was favored to win sezvataida, but Boris Johnson akatita coward zvakare, akaita a coward person ndobva resign, akati vanhu vanozonditi zvakazoti, vamwe vanozoti zvakare, then he resigned. But tatoita zvakare into the battle. Saka the battle yake haisati yapera. Dzasveko zvino hakuna prime minister ku UK, dzasveko haina kana order, prime minister aripo haana kana zvaari kutomboita kana chii, because the season yake haisati yapfuura. Kana season yake yapfuura tinobva tasiya. So this is the first person I fought for his battles, kuti things is not okay, go and intervene so that the will of God must prevail. Sezvakaita pana Daniel chapter 10 kuti Daniel anamata, answer yake yauya ndokubva yabatwa. Then Daniel had to fight for 21 days, answer Daniel ndokubva yasvika. So we fought for Boris Johnson, ndobva aita the prime minister, ndobva arecover pa health yake. Then nezuro we had that zvakare kubva half 4
kusvika bhora yachinopera pamapena handina hapana kana chandaita kana anything to attend. We were on the battle field handiti because chinoitika ndechekuti imi pamunoona the physical battle handiti hazvirevi kuti alright. Let me go to the book of Joshua chapter 6. We see kuti Joshua achienda kunoparadza Jericho. We see vanhu vanoti vaiona Israel Israel vachiona vana, but before achinosvika paJericho anonzi akamita the honor of heaven and who was Mike wanditika vakabvunzana kuti uri kusaidi kwedero kanzi I am the Lord of the host, ndini mukuru weheaven army ndauya kuzokubatsirai. Zvasai muchiona vakangotenderera havaso vakadonedza masvingo pane vanga varipo. So imi munoona the physical side chete, but the spiritual matter muiona. So nezuro muground maingoona the physical line of Messi, but it was not line of Messi only, it was even the heaven army who were participating in the ground, so that the will of God must prevail. So after the instruction I was not ready because ndakasora ndiri business zuro church business anditika vamakuseni my prayers attending the people nchita zvandaita anditika, but ndakasiya zvese. Then I had to concentrate nenyaya yeline of Messi tikamubatsira kusvika bhora rapera, but the things were not okay for us because sezvakaita Joshua paJericho yanga yakavharwa zvokuti even Joshua anyatsoona kuti it was tightly shut up zvokuti Joshua even pekupenetrate aitotadza anditika. So vakatenderera for 6 days anditika vachitenderera nethe heaven army nemutumwa anga aripo nevanga varipo. So vanhu vaingona Israel but vasina, but day number 7 the heaven army yakakwanisa kuzobreaka masvingo eJericho ndokubva yasvika ndokubva yapenetrata maIsraelites ndobva vazongopindawo masvingo eJericho adonha. Chakawisa haikusi kuti vanhu bhozi vana veIsrael vaingofamba vachitenderera chete, chakawisa masvingo haawi nekuti vanhu vafamba, pane the spiritual matter, the force yacho isina kuonekwa ndo the heaven army. Bhozi achipinda ukaverenga that verse Joshua chapter 6 panonzi Joshua akamita the angel ikamuti ndiri kusaidi kwenyu handiti kuti panopindwa mubhetu vasina maziso vana vachingona sokuti maingoona chi ndakambotaura ndikati tinosupporta the winning team handiti but normally kana tisupporta the winning team isusu hatiti intervene kana even politics handiti panonzi panoita maelections whether kuAmerica namuZimbabwe kana chi hatipindiri, tinoti yawina ndo yatiri kuti yatinosupporta yaiswa naMwari handiti. But kana kwanzi things is not okay, Mwari vane zvavane vachida, we have to intervene because the heaven army basa rayo nderokuti zviri kudiwa naMwari zviitike. Pana Daniel Mwari vaida kuti Daniel awane the answer nditika, but pane vairwisa that issue nditika. Saka vachirwisa that issue nditika Daniel yedi kuti issue yake yakafightiwa for 21 days by Mike nditika. So that's the same ndo basa red as the heaven army, not kuti we are biased kana tinovenga any nation kana tinofavor line of Messi zvatikangota nezuro zvakatopera nditika. So tapedza kufighta the battle tatinaye takalida 2-0 I appealed even to heaven, to the honor of heaven army ndikati things is not okay anditika kune vanhu vandandinawo ndakatotaura ngati things is not okay kanza, but it's 2-0 it's now kuma 60 something minutes ndikati no things is not okay, that's why that let us intervene anditika. Ivo vavatozorora even vanhu veArgentina toti hatatoka kutosvika ku 70 minutes, it's now almost 2-0 tiri pa 70 minutes bhora ratopera even vakatoti hayatiwina ngati no guys it's not yet over. Then I appealed to God kuti Mwari daita one another goal anditika, let us play better so that tinokwanisa kuti kuwana another goal, but hazvina kutibudira zvakanaka ende zveshuwa ndichipedza kutaura that message ndichiappeal hazvina kumbotora kana 10 minutes zveshuwa kubva pa 7 ndipo ndakapa towards pa 65 minutes appeal to heaven as the heaven army commander that things is no longer okay for us kanza, but things is okay nevanhu vane vandandina vachiti it's now 2-0 andika, but why are you appealing anditika because naitoona bhora ngati things is not okay, we are still fighting anditika kanzi it's 2-0, but why are you saying things is not okay? No, in the spiritual realm matiri kurwa I am seeing things is not okay. Pasina nguva zveshuwa within 2 minutes anditika it was 2-2 anditika tadzokera futi pa 0-0 paya ndikati anenda kuudza kuti things is not okay anditika. Then ndikati alright let us continue to fight, we continue with the battle ndobva tapedza second half ndobva tapinda extra time anditika we fought again with Messi only, it started na Messi only anditika. Then we scored another goal. Then I said futi things is not okay, zvaitika futi paya things is not okay anditika zveshuwa the equalizer came anditika. Then he said okay let us go to the penalties anditika so that we can finish the battle. At the penalties ndobva tafinisha the battle. Then Messi ndokubva awana the World Cup, chinhu chaishuvirawo chokuti even easy God has seen his misery kuti this is a great player. Even Ronaldo was given Cristiano Ronaldo akambopiwa the World Cup anditika so God is not a favorite person anochoose kana anosarudza anditika
Ronaldo akawana now a great player, even this one, even Mbappe wacho akatombowana 20 kumashure 4 years back anditi akatombopiwa. So nezuro God wanted to Messi kuti apiwe because Mwari vanopa munhu wese chance, so that was the chance, but the devil didn't want Messi to get that. Aida kuti apedza his career as a loser anditi sezvakaita Zinedine Zidane paipa kuti akazoyedha munhu achinopedza World Cup yake azvinozonyatsoita his legacy zvakanaka anditi, but now he has overtaken Diego Maradona, Lionel Messi anditi ndiye munhu akuremekedzwa into the Argentina kudarika Diego because apfura because ndo the current World Cup yao. So that was zvataida chete kuti asaita the misery asanyadziswa. So tine vanhu vakaunda tobatsira Boris Johnson takamubatsira ndataura another bet yatakafighta. So ticharamba tichifighta under the instruction of God, kana Mwari vandipa instruction toramba tichifighta. So tachipedza bhora kuti tafighta the battle heaven army yafighta tawina, the will of God yaitwa ichi prevailed. It's like no, we are now pulling out with our troops anditi katikati takuchibuda into the battlefield because tapedza pakangoti France chinokava pena number 2 and number 3 heaven army yanga yakutoti we are now pulling out, we were now preparing to pull out, then we pulled out tikati the battle yapera. Then tichipedza ipapo heaven was open. When heaven was open, you can tell the world that I'm now offering Lionel Messi the automatically heavenly entry. Ngati why Mwari makumba the automatically heavenly entry? Mangoti tifighta his battle. Kanzi yes mafighta his battle, but this is my decision. Then kanzi Kylian Mbappe is rejected, has to pure the automatic heavenly entry. Ngati why then it was the discussion between prophet and the heavenly council and God and Christ. Nana Michael, Nana Gabriel, Tesseno, but agree. Then we vetoed because God issued the automatic advanced entry. Then Nana prophet Madumba approved, Nana Michael, and then we approved the test. What was the reason during the discussion? And this is the reason why I have gave him. And Tarisai, and God said, we went back. The history of Lionel Messi kubashitanga bora imkatarisa even Lionel Messi azongopedza ndopaona matrophies mazhinji akangwana ari kuBarcelona mashoma but mazhinji anakwanisa kumawana nditika copa inonzi copa del yao yekuAmerica anakwanisa kuiwana zvakare nditika akatoiwana 2021 nditika last year because God wanted him to finish on the best note nditika then ndobva wina then apa Mwari ndobva vampa World Cup nditika kukanzi tamupira automatic. This is the reason yakapiwa automatic. Zvana only from tuku dzakapiwa automatic heavenly entry because he promoted the peace nditika God love peace nditika murume kuti he was not murume aidivide Zimbabwe but his music unite vanhu zvaimba zvanga zvine hunhu zvaina zvine then obva achipiwa. That was the reason. So ya Lionel Messi the reason yakapiwa ndekuti his perseverance nditika ichinzi to the Christian world you must be perseverance nditika tarisai Lionel Messi kubva kwesoka anambotora even akambopinda mu final Lionel Messi according to the records nditika akambopinda mu final Lionel Messi akaruza nditika anakuwana World Cup nditika but even pane pakatombo surrender Messi akati inini ndakusiya zvebhora ndakusiya to be in the Argentinian team nditika adaro ndobva azodzoka futi zvakare haana kusarenda at the age of 34-35 andika munhu tingangoti vanhu vebhora pa 30 years vazhinji vane vakutoita retirement even pa international level anditika because vanenge vapera but iye tarisa 34-35 anditika even ezuro things were not okay mukatarisa even mu second half extra zvazvazvongomanikidza Lionel Messi but he was tired because he's now old anditika because pa 34 kuti arove 120 minutes achitamba it was very difficult for him but we strengthened him sezvakaita Jesus Christ he was strengthened kuti akwanise kupedza. So zvese takazviita even Jesus Christ akatadza kupedza zvakanaka pamuchinjikwa but God panozoti Eloi Eloi amasabata nditika then he was strengthened by God kuti apedze kusvika to the 12th hour nditika saka even Lionel Messi was strengthened by God kuti akwanise kutamba kusvika mu 120 kuti apedza nditika. So this is the reason perseverance yake kuti munhu aku 34 but achiri ngoti I want to play kuti ndi winner nditika that perseverance ndo yakapirwa automatic heavenly entry by God nditika ikanzi this is because pamunoona pachipiwa automatic heavenly entry it's a parable anditika sezvata Jesu kuti anoti murimi akaita zvakati anditika zvozonzi mukusha akakusha then mbeu dzikawira pakati but zvaizoreva kuti ishoko raizokushwa kuvanhu dzimwe dzowira pachipa kangarawa dzimwe pakati saka panopiwa automatic zvini a lesson to the Christian because Mwari vanoparidza nezvamuri kuona the nature is anditika the physical nature is the first preacher anditika is the first preacher even mukataritsa the Bible was written
Bible rakazonyorwa naMoses, Exodus. Genesis vese vana Adam, tikafamba even vana Joseph, akuna munhu anga ane Bible, aiverenga Bible, vaishandisa the zodiac. What is the zodiac? Zodiac is the nature. And even the same even ku New Testament kune imwe verse inoti ko vasina veku New Testament like veku Old Testament muna Genesis vava vasina mutemo, but vana Cain vaita akauraya munhu onzi watouraya, and it was the nature and the zodiac, which is the nature, the zodiac. And yaitotaura kuti ukauraya munhu, and the law was there, that was the Bible. And the first Bible is the nature, the zodiac. And ndo inotanga kuti paridzira. Isaka kunonzi even chiro vasina kuparidziro vanonzi ukaona makore kana the nature kana zvese zvakasikwa naMwari, nature andika inofanira kukudza kuti kuni akazvisika, ndisaka nature andika saka ndo nature zviri panyika andika saka even izvozvo ndo anonzi maparables. Saka Mwari vakatora that nobva vapa automatic kuti no kune vanhu vese vachashingirira vachita perseverance. Yes, mune muchirwiswa naSatan zvinenge zvisiri easy, even like tasaine zuro, it was not easy. That's why even Mwari vakatendera kuti zvisava easy for the game, it was very tough andika zvonyatsoona kuti even apa even the heaven army tanyatsotaura kuti Mwari, this battle is not easy for us andika tadai tagoisa tatiwo 2-0 katabatsira Messi tichita pull out, tadai tadzoswa tadzoka pa 0-0 futi andika taenda extra time tagoisa tafightra for Messi tatika tapedza tadzoswa futi pa 0-0 andika takupinda mapena. So it was not easy even for the Christian, it will not be easy mabattles amunenge muchirwa. Sezvo zvakaita seya Joshua, it was not easy andika arikuenda pa Jericho pakaita tightly shut up pekuti hapana kana dhoka napekuti even mudhuri wacho wakanyatsokuvakwazvo zvokuti hakuna munhu anokwanisa kuputsa munhu akavakwa munhu akasvikwa naMwari. But Joshua never akaramba achishingirira kusvika Mwari vadestroy, kusvika Mwari vamubatsira. So the Christian world chakapirwa line Messi ndechekuti dzidzai pamuonde. Even Jesu anoti dzidzai pamuonde, muti is a preacher ndika anoti mukaona muonde wakuti zvakati zvaziva kuti nguva yezhezha yasvika ndika even mukaona zvakudai kuti vanhu vaita perseverance ndika vari kupiwa even in the saka Jesu anoti dzidzai pamuonde andika pamuti, not paBible andika saka nature munobvumidzwa kudzidza kwairi. So this is a lesson kuti why line Messi akapiwa the automatic level end kuti kune maChristians vese yezi zvichirwadza zvichirema pamunoramba muchishingira at last unopaonozogona ndatowina ndika Messi akatopa even goodbye nezuro mbora ndika achipedza akabva atoti bye bye ndakuenda ndichakwanisa kuuya for the next 4 years ndika pa last minute narrow escape ndo pakaona the World Cup ndika saka even maChristians ndika do not give up. Sembavha yaya ndika haina kuita give up on the cross ndika at cross ndika pakasangana na Jesus Christ haina kuti hainini warume ndakaba ndati ndakutoitwa crucified kuti ndichifa saka let me zvangu die ndika but mbavha yakabva itoti aiwa Jesu hamuna mhosva ndika he fought even panguva the point of death ndika even if you are a Christian ndika at the point of death please do not give up. Marriage at the point unyatsoona kuti marriage yangu yakucollapse murume wangu ari kuenda kusmall, do not give up. Sezvakaita line Messi ndika sezvakaita mbavha yepamuchinjikwa ndika zvinhu zvakaiomera atoroverwa nevanhu vachinzi imbavha ichiya ndika but iye haana kuita give up, akati hazviiti. Even Esther mukatarisa ndika kuna mavo kwanga kwakavharwa ndika but pakazotenwa matables by akaita by force ndika sezvakaita line Messi akashingirira ndika neage yake yekuti atambe 120 it was difficult ndika but iye pachake he was ready for that battle sezvakaita Joshua ndika then Mwari vakamubatsira nesu tikamubatsira. Saka imi maChristians marriage yako ukaita give up iwe hatikwanisi kukubatsira ndika iwe kana usina kukwanisa kuita uchi ready for the battle kuramba uchifighta sezvakaita line Messi kana sezvakaita mbavha pamuchinjikwa hatikwanisi kubatsira. Kana even nyebasa unogona kuramba uchitsvaka basa zvichiramba uchidai uchideliverwa ndika uchiramba uchipossesswa nemweya tsvina zvichikunetsa muupenyu ndika uchichinja machechi uchichinja vafundisi zvichiramba but do not give up ndika tarisei zvakaitiwa line Messi at that age achinopisa World Cup ndo pakazoitwa rewarded by God kuti right ndakupa this World Cup Messi ndika but even mukatarisa paakapiwa it was not easy. Even Canaan vakanzi ndakupai this land yandakavimbisa madzibaba enyu Abraham and Isaac naJacob. Tarisai Abraham akavimbiswa, Isaac mwana wacho achitera achivimbiswa, Jacob achitera achivimbiswa. Then vana Joshua vakuzotora that land vanangonzi one silver plate oil anditika zvakati vaomera Jericho yanga yakatovharwa vachitofighta anditika panozoti Joshua paipa zuva mira anditika vanhu vaitoramba kuti Joshua atore. So hazvirei kuti kana zviri zvako zvichauya nyore nyore, kana iri message kana iri marriage yako ichauya nyore nyore, hakuna zvinhu zvakadaro. Kune vane vachitorwiswa, kune vane vasingatodi kutozvitoita anditika but chaunodiwa it's a persevere zvakaita mbavha yekuti pamuchinjikwa inobva yatiwana at last minute narrow escape ndobva yatoenda kudenga ndika sezvakaita line Messi atiwana. Saka maChristians tiri kuti maChristians musaita give up andika pamwe pacho munotibatira munokwanisa kutibata because sometimes heavily army tinofighta mabattles evanhu but pamwe pacho tinopiwa under instruction. Of course we are fighting for all the battles yemaChristians andika but pane amwe atinowana under instruction. Saka kana uchifila kuti maybe nyaya yako yatinonokeka nachi unokwanisa kutibata tokuitira nyaya yako tokufightira direct sezvakaita Messi because kana
tapinda direct kuti takufokasa nenyaya yakusezvo zvatakaita Messi then hande pana Kylian Mbappe. Kylian Mbappe akanyimwa but during the discussion takabvunzana kuti alright saka ko Kylian Mbappe he tried the best kanzi no haana patience yaakamboita. Even in last World Cup yavakatora nditika vana Popoba ndo vaitamba bhora asi aitombonyanya kutamba nditi aingori team as a youngster akawina nditika asi yakanyanya kucontribute zvakawanda nditika ndokubva atora at the age of 20 andika is 24 years andika ndokubva atora hapana perseverance kushingirira paita because nezuro paingopiwa vanhu vaita perseverance chete nditika saka ndo zvakamurulisa out kuti anyimwe automatically heavily Andrew but andina kuti kumberi anogona kunyimwa andizivi anditika but ndiri kuti zvanezuro so far haana perseverance yaati yaita because yakatora last World Cup hapana perseverance yakaita. He was just a young player ari mukati macho ndobva vatongotora even yanezuro anga kutotora futi pa 24 but asaila Messi at the age of 34 Messi akatamba kudhara bhora nditika but anga asina kumboito awarded but haana kuita give up nditika ndo zvakapirwa chete the reason yekuti perseverance yake iyoyo even ma-Christians dzidzai pamuonde muite that perseverance one day Mwari vanozongokubatsirai saka Kylian Mbappe akabva anyimwa the automatically heavily entry saka ma-automatic heavily entry anopiwa munhu ari kufa kana kuti munhu ari kupedza uchinopedzisa ndo paunopiwa nditika sezvakaita Lionel Messi achinopedzisa his career that's why akapiwa nditika sezvakaita Mbappe achinopedzisa so paunonopedzisa unobvumidzwa kupiwa automatic advanced entry anditika nezvinenge zvaitika neipapo anditika seMbappe nezvayakaita ipapo so zvakaita uyu akaita perseverance yake patience anditika ndo zvakabva zvaita kuti achipiwa automatic advanced entry but masymbolic achiriko kune ava vanounza mota dzavo nechini mastand chisymbolize sezvakaita Jonah zviya anditika vanhu vachipiwa futi zvechi anonzi advanced automatic heavily entry because zvakasiyana automatic entry acho anditika iyo ndekuti unoito awarded by us anditika but pane yaunokwanisa kushandira like symbolic automatic heavily entry kozoya advanced automatic heavily entry iyo ndiye vanhu vanoisa mota dzavo nevanoisa dzimba nechiya nditika munopiwa futi zvakare iyo yakamira yega saka dzinenge dzichita distinguished andikuti iyi yakamira sei unopinda pane ipi automatic haishandirwi anditika unoshanda usingazivi then ungoito awarded anditika then advanced unoshanda uchitoziva kuti I am working towards to qualify for heaven anditika then that one futi yesymbolic unoshanda zvongoshanda zvese panoshanda masame items mota mastand neimba but symbolic haipindi mota dzemanga tinotangira 2 liter tichisvika pa 2 liter and above anditika dzimba tinodadzo kumadheudhe kana middle kana low class anditika kuhigh density haibvumidzwi so ndoma automatic heavily entry atiri kutaura so Messi was granted the entry to heaven so angomirira pano zoti nguva yake yachikwana akapiwa nezuro is qualifying for heaven. Mwari vanoda munhu weshe so tine ma-stories ari kuuya after Christmas anditika hayo muchadzinzwa idzodzo dzinenge dziri very serious tinenge chikondinya panyaya yataita bhos nyaya dzacho takatodzifambira almost zvese zvapera tangosara ma-authorization kuti tichikupai the message yekutanga kwegore inenge iri very powerful tinenge tichikondinya nenyaya dzema-automatic sezvataita bhos vanhu vazhinji vane mubvunzo kuti sei zvadaro so tichange tichizokuudzai zvimwe zvinhu tichiita inonzi bhos chinhu 1 sewed rinonzi wed anditikashukura Mwari kubva kuna Genesis chinonzi chinhu 1 saka tichazokuudzai futi zvakare very after the Christmas anditi kasvika pa New Year tine nyaya dziri very serious dzine chiconnecta nenyaya yaMessi futi zvayanditika kuti se vanhu vakaqualify heaven vakadaro tichazonyatso clarify futi mo pamusoro pacho regai nimbonzwa kuti pane ma-questions eri kana chii timbonzwa pane ma-questions prophet pane atobvunzwa kuti hanzi saka Mbappe yakauya nemota yake nestand yake anenge atopa pamusoro pa Messi ka zvinhu zvemwe hawindi pamusoro unongoqualifya zvapera iyi inonzi automatic yakapiwa Messi anditika akaita rewarded by God anditika but kana Mbappe achida kushandira Mwari sezvandatsanangura kuti anopinda musymbolic advanced entry anditika heavily entry kana kuti anopinda advanced automatically heavily entry zviri kwaari it's up to him kana akashandawo hatichuzi munhu angoda anoda even munhu anoita kuwachitawo akauya akati nindaisa mota yangu ndodaenda kudenga anoqualify anditika we do not hatisarudzi religious kana church yako kana chi another question hanzi last interview makaramba kuti amutaure nonsense dzebhora but takuona mutaura nyaya dzana Mbappe nedzana Messi ndezvichiri zvechechere alright tingati nini handiti zvebhora zvekuprofita zveche but kana nanzi batsira munhu zvaone politics a prophet works with the politician with all that
anini muchechi kamunouya mafootballer ndoti mubatsira mafootballers andika so ndikanzibatsira muzava ndonamatira muimbi ndonzi ndakuita zveuimbiri no tangobatsira munhu ari kubatsirwa chete ndika ndikanamatira muimbi kana kuti ari kurwara ndonzi ndati aiwa handina kujoina bhora inini nditi and I will never join politics even soccer kana energy in I am a prophet but a prophet anonoshanda nemapolitician ndikashanda nepoliticians pane vakandona ndiri kwababa ari kuabva mulonja nditika takaenda nditika tichiita evangelism yedu ndakutonzi saka prophet vakutoita zvenyika go there anditika tiri kuenda kwavari inonzi evangelism tiri kupinda there anditika ndiri kuramba zviya zvokuti ndobva ndatonzi ndatofane bhora ndakutoina ndisupport bhora anditika even world cup andatomboina ndakangoenda nezuro to help Lionel Messi jet as instruction of God not kuti kwa I support bhora ayo anditi zvinhu zvakadaro I am busy with my spiritual battles jet mumwe akutobvunza kuti hanzi kana muri true prophet makadii kupredicta kuti Messi ndiye achawina pakatanga world cup. Alright, handi pane abvunza mushure ndikati nini I do not join zvese zvonzi enda profita bhora ndadi aiwa I do not ini ndinoita the will of God handina kujoina bhora ini ndakaenda the will of God kuti Mwari vaida kuti Lionel Messi chipo chakapiwa naMwari vakati munhu ndamupa world cup but things is not okay for him ari kurwiswa nditika chimubatsira as the heavenly army ndo basa redu nditika then I entered into the battle kumubatsira under the instruction of God nditika but haumbodzi uchinza pinda mbora kana zvano kuna baba ndinda under instruction kuti chimbopinda kuvarume veindustry yemusic nditika umbofamba navo umbodiri uchivaudza zvaunochivaudza uchididiona nditika even baba rari we happy pane song yavo yegospel yavakaimba ipapo inonzi fight my battles anditika techiziva zvatinenge chiita go there anditika another question hanzi takachasa elections akutosvika ma-elections time who is winning tamirira maresult. Alright, that one ndakapa inini handipi prophecy because I sit with God so because chinonzi prophecy anditika muprofita anoti ndanzwa Mwari vachiti zvakati anonzwa that says the Lord aita zvokunzwa kana zvokuona vision anditika ine ndina Mwari wacho saka ndinoprofita chi anditika ini ndinozva zvandiri kudana Mwari ndezvizvizvi then I make sure is the heaven I'm commander zvaitika anditika ndakataura ndikati hakuna kusitwa in heaven inonzi the political change structure anditika yekuti paiswe opposition kana kuti new leader anditika saka varipo vari kukondinya ndofunga ndakazvitaura gore richitanga saka varipo vari kupfuurira pamberi even ndikatomboita even Sly Media that story ichitaura kuti ndo vakarwa hondo regai vatongi kana vanzi naMwari nguva yavo yakwana vana Smith vakanzi nguva yavo yakwana pakaunzwa ZANU-PF anditika saka Mwari ndo vanoisa ma-leaders Daniel chapter 2 nokubvisa zvakare ma-leaders zvakare it's not into the hands of the people or elections kana chi saka votai zvenyu but zviripo ndo zviripo next year ndofunga ndakagara chitaura vachitanga gore chitanga even panana Star FM nyaindi even panana Passion Java panangamboita na Passion Java interview taitaura kuti nyaya iyoyo kuti ma-elections ari ngoramba akadaro imwe question futi zvakare ndofunga kuti ma-questions apera isusu seSly Media takungoti prophet titaurirewo mashoko enyu kupedzisira since takuenda kuChristmas kudai ndo panoitika tsaona dzakanyanya ndezvipi zvamungade kuudzawo mhuri yeZimbabwe mashoko enyu kupedzisira. Alright, tingati why pachitika tsaona paChristmas it's not a godly holiday because Mwari avamo ndezvevanhu it's a many-made Christmas anditika yakasikwa nevanhu not naMwari anditika yakabhoriwa neAmerica ndo iri kutonga saka yakabhoriwa maholidays yayo from Babylon anditika zvaitwa Tamuzi mwana waNimrod Genesis 11 ndakazvarwa musi wa25 anditika so azvarwa musi wa25 muniye ndiye ane birthday saka vakakutora that holiday vangobatanidza Christ neMass anditika nobva yangonzi Christmas anditika but hazvinei naMwari zvasai pachifiwa pachihuriwa pachidi hazvinei naMwari anditika God isu tiringoti vanhu musi wa25 it's a public holiday anditika hatinei nezvekuti zvaita sei anditika it's holiday yekuti unogara beside Christ chete mairi but zvimwe zvese hazvina basa munokwanisa zvenyu kudi kuramba muchiita but otherwise zvimwe zvese hazvina basa anditika kucelebrate mafestivals even Colossians chapter 2 inoti hapana munhu afa kunetseni mafestivals ana Passover aitoitwa acho ari biblical anditika so mafestivals hachisina basa anditika chine basa kufa kwaJesu Kristu noti kuzvarwa kwake because atinoitwa redeemed by the birth of Jesus Christ pakazvarwa haana kusunungura vanhu but paakafa so tinorangarira Jesu yachienda anoti rangarirai inini remember me with holy communion ndo zvatinoita not with Xmas kana chi saka Xmas hatinei nazvo it's a public holiday kwatiri it's a many-made holiday hazvinei naMwari vanhu ngabvise Christ vangoti mass holiday yongoti vanhu vafare chete then kune vanoida kutibata vanotibata vanoida maautomatic avo munobhuka munodii munouya pachechi line yedu pa 0776231156 regai ndidzokorudze zvakare pa 0776231156 but tiri kuti Lionel Messi akapiwa
automatic advanced entry. Saka chasara iko zvino tikuya nemwe nyaya iri kuya hayo iri very powerful muchanzwa within kusvika musi 1 inenge yabuda kubva musi 29 kusvika musi 1 inenge yavapo tochikuudzai kuti dzakamira sei but nyaya dzacho dzakatoitirwa mameeting kudhara ndo pamuchanzwa zvimwe zvizhinji zvichauya. So Lionel Messi akapiwa automatic heavenly entry nekuda kweperseverance. So maChristians leiteyo dzidzaiwo pamuonde panana Lionel Messi anditi zvinhu zvenyika izvozvo miti inature anditi nana Messi vese but dzidzai pamuonde kuti zviri kumbofamba sei zvenyika imweya. Be perseverance anditi musaita give up. Saka tinoti Mwari ngakuitire zvakanaka. Tinoramba tiunza zvimwe. I think I have explained zvanzika here zvaKylian Mbappe nayo kuti sei akapiwa automatic advanced entry. Ini ndiri kufara singaite boss ndanga nditone ma questions ndichiti ini prophet vanogoti Messi akapiwa Mbappe akanyimwa zvaifamba sei but now I think kuti nevamwe vese ma viewers edu aiwa vane muono kuti zvakafamba sei zvakagarwa pasi muchadenga zvinhu izvi hatisi kutaura zvinhu zvikubva mupfungwa dzedu. Saka prophet thank you nekutishera mashoko akanaka kudai kuti vanhu vanzwisise kuti zvakafamba sei panyaya Messi nenyaya yaMbappe. Aiwa, thank you very much. Yes, we have come to the end of our show and I'm your host Lizzie and this is SlyMedia TV. Please make sure you're subscribing, you're commenting, mukusiya ma likes, zvese nema comments. Until we meet next time. Bye.